vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo, uye zvekare ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Confession yangu yakamira sekudai so: inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 55 years ekuberekwa. Ndiri kuraramawo ndiri munomu munyika yevatorwa. Zvino murume wangu iye ane 26. Mufunge zvenyu, mukoma Nashi akatoenzana noumwe mwana wangu. Saka ndichuya pano ndikudawo kutoti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira, because love yacho handichatomboinzwisisi. Ndinomuda nemoyo wangu wose. Zvino handizivi kuti inganzi ilove here kana kutoti ameno, but I really love him with all of my heart. Takasanganawo muno munyika yevatorwa. Ndaimboitawo zvekubatsira izvi ndisati ndatanga kugara naye, saka iye ndiye akazotondirambidza akati ini handidi kuti unge uchiita izvozvo zvekubatsira, nekuti unokwanisa kuzobiwa nevarume avo vanenge vachiuya kwauri vachida kuti unge uchivabatsira. Because inini kusaidi kwandainge ndakanyanyisa kurerekera ndepekuti varume avo vanenge vachiuya kwandiri vachiti ivo vanenge vaine maproblems ekuti sikarudzi dzavo dzinenge dzava kusashanda, dzinenge dzakasungwa, ndo vandaizobatsira ivavo, ndo zvandinonyatsokugona. But ndakazorambidzwa manje nababa vekwangu, vakabva vati izvozvo hazviko, ini handidi mukadzi anoita izvozvo. Ndikabva ndati it is okay. Saka mukoma Nashi ndichisangana naye murume uyu akandipfimba, ndikabva ndati kwaari, naiwe tarira uone kuti nezera rangu nezera rako zvinozvoita here. Apa ndainge ndagara ndingangoti gore rose ndisingachazivi chinonzi munhurume. Akabva anditi age aitomborina kana basa, inini ndakuda, ko iwe wandidawo here? Ndikabva ndati kana kuri kunzi unokwanisa kuzodzimiririra nyaya dzako, nekuti iniwo ndiri munhu wekuti kana ndada ndinenge ndada, handidi munhu wekuti nhasi ndamuda ndamupa moyo wake then mangwana obva achizotanga kunyara neni, kana kuti obva achizotanga kundiitira zvezvivasikana nekuti ndinozodhila newe. So mukoma Nashi akabva andivimbisa rudo, uye zvekare rudo hake anondipa, asi pane kamwe kasikana ako kaakazotanga kutaura nako. Ndikabva ndakasika ndazviona kamusikana aka mukoma Nashi kutaura kudai kari muvhu 6 feet underground, kainge kari kuZimbabwe uko. Nerimwe gore akaenda hake kumusha mushure mekunge ndamupa mari yekuti ange achikwanisa kunotorawo passport. Ndikati aiwazve hazviiti kuti munhu anonzi munhu ange achigara asina passport. Chiendai kumba baba munge muchinotorawo passport, ndokuti munge muchikwanisa kuzowanawo basa rakanaka. Akaenda kumusha, saka kwainge kuine birth certificate rake kwainge kuri kumba kwagogo amai nyakubereka vamwene vangu. Saka ariko kuya ndo paakabva achizonyengerwa chimwe chisikana nevamwe bamunini munin'ina wake, but ari wekusaidi rekwa vamwene vangu inini. Ndokubva vachizotanga kudanana, but relationship yacho iye ainge atoudza kamusikana kacho ikako kuti manje ndine mudzimai, handizivi kuti unoda here. Kakabva kati ndinoda, as long as iwe uchiti unondida hapatomborina kana problem. Ndakarwadziwa ndikachema, iye akazotoita zvekutopfugamawo achichema achiti mudzimai wangu ndakakukanganisira, very sorry, I will never do something like that. Ndikati alright paribo, but ndainge ndatogara hangu ndatora mapictures ekamusikana kacho ikako, ndokubva ndachizotanga kukavakira munamato. Ndainge ndisingadi hangu kuti kange kachizofa, asi zvakazoitika zvakazongoitikawo, ndokubva atanga kurwara kwava kufa. Then uyu wangu manje ndakabva ndati aiwa, izvi hazvifaniri kuti zvinge zvichizoitika zvekare, nekuti munhu uyu kana akazopfimba futi zvinoreva kuti ndichazongova munhu wekuti ndichangoramba ndichingovakira vakadzi vaanenge apfimba minamato ndichingouraya. Saka zvokuramba ndichingouraya inini handisi kuzvida. Then ndokubva ndachizomuvakira iye munamato, uye zvekare semunhu anoziva kuti sikarudzi yemunhurume kana ichinzi haina simba inoitwa sei. Zvinoreva zvekare kuti kunyange ndichida kukuganyira ndinongokuganyira. Worst of all, munhu hake
uyo wandinotorara naye. That is very easy. Mukomana she takasika bonde redu ndokubva ndazotora chijira icho chandakazvipukuta nazvo. Mangwana makuseni vakati vaenda kubasa ndokubva ndatora makenduro angu 6 ndikatora nemalemoni angu ndikatora nemazai angu zvekare nefresh milk ndokubva ndawaridza mucheka wangu, mucheka mutsvuku uyo wandinoshandisa kana ndava kuda kupinda mumatare ehondo. Ndakabva ndachizonyora zita rake ndikabva ndatanga kunamata ndikatora tsono dzangu idzo dzandainge ndapisa ndokubva ndatanga kuboora mazai aya awo andainge ndanyora zita rake ndichishandisa maiti maka. Ndakamaboora mazai aya uye zvekare ndikabva ndachizotanga kupisa makendo aya ndichidonhedzera pamazai aya awo andainge ndapisa. Ndakati ndapedza kuita saizvozvo ndokubva ndachizotora chipepa bhegi ndikabva ndaisa zvose muchipepa bhegi zvese nefresh milk kwava kuenda kumharadzano dzenzira. But ndakafamba zvechinhambwe, ndakatokwira kombe ndikabva ndaenda kune rimwe location ndokubva ndafamba ndigofamba ndichienda kumanew stand. Ndakati ndava mune kamwe kasango ndokubva ndachizoti ndasvika pamharadzano dzenzira ndakaburitsa makoko aya emazai ndikamwaya pamharadzano dzenzira uye zvekare ndikabva ndachizotora mukaka uya ndikatanga kumwaya uye zvekare ndichigeza nawo ndichitaura zvose zvandainge ndichida kuti zvinge zvichizoitika. Ndakabva ndachizonhonga kamwe kamuti ako kandakagumanisa nesikarudzi yangu ndikabva ndachizoti iwe kana kuri kunzi unenge uri pamusoro pangu sikarudzi yako ichaita simba uye zvekare kana wakanditarisa ichaita simba ichikwanisa kuwanawo simba sezvinotarisirwa munhurume kuti ange achizoita simba kana akatarisa munhukadzi waanoda. Asi kana kuri kunzi ukatarisawo umwe mukadzi asiri inini, izvi ndo zvichaita sikarudzi yako. Ndakabva ndatora muti kaya kandainge ndanhonga ndokubva ndakatyora ndikati ichaita saizvozvi, haina zvainokwanisa kuzoita kana kushanda, haingazomboshandi pane umwe munhukadzi. Ichakunyadzisa kwazvo zvokuti kana iye anobva akuramba ipapo. Mukomana shi ndokubva ndazongonokasiyawo ipapo pamharadzano dzenzira ndokubva ndanokora ivhu retsoka dzangu. Ndakabva ndachizodarika nekune kamwe karukova kwava kuzvigeza because ndainge ndambozvigeza nemukaka uya ndokubva ndachizorasira zvekare ivhu riya randainge ndanokora tsoka dzangu kwava kuti ndige ndichiita zvekombi zvainge zvisingachaiti. Ndakarequesta Bolt apa nemadhuriro acho ayakaita handina kumboita kana basa nazvo. Kwava kusvika hangu kumba murume wangu asati adzoka kubva kubasa. Ndakamugadzirira menyu yaanofarira chaizvo, akafara fane musi wacho iwoyo. Nanhasi uno anogara achingoshamisika kuti kana paya tava kuda kutanga kuita mutambo wedu zvinoita sikarudzi yake, aiwa kana iye anotanga kuzvipembedza. Asi chaasingazivi ndechekuti kunyange zvikanzi abuda kunzouko, unless ndazomusunungura haana chaanokwanisa kuita. Ndinganzi ndakatadza here izvi zvandakaita kana kuti kuprotectawo musha wangu? When you post my story, tell me, I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Aiwa, makakanganisa kuita zvinhu zvamakaita because manga muchiti there is a next why iye akazotanga kudana nemusikana uyu. It was because akambokubvunzai mubvunzo wekuti saka pamwana tichaita sei, imi mukabva matanga kupopota. Saka ane shuviro sezvamakataura kuti yekuti ange achizokwanisa kuitawo mwana one day. Ameno vedare ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndakazotorombawo nekuda desperation. So kwedu kumaraini kwatinobva ndekwamutoko. Situation was very hard mukoma. I know kuti vamwe vanhu vanokwanisa kutongondiudza kuti wainge wagara uchitongoda kuita zvekuromba, but kana uri musituation yacho
unokwanisa kuita desperate. And now I understand kana ndikanzwa zvichinzi kune munhu azviuraya, I do understand kuti it is even possible kuti munhu anokwanisa kuzviuraya kana asangana nemamwe masituation anorwadza sezvakaitika kwandiri. Mukomanashi ndakauyawo muHarare, painge paina vamwe vamunini vangu avo vainge vafonera mudhara vakati mukomana ngaauye kuHarare because ndamuwanira basa rechisecurity. Believe you me, kuHarare ndaingouyawo zvimwe zviya zvekungotiwo tongogumirawo kana Mbare kana somewhere else totodzokera kumusha. Ndainge ndisingatomboizivi Harare iyi. Ndakati ndasvika muHarare ndipo apo pandakabva ndachizomira paya pavainge vati ndige ndichizovamirira vachibva kubasa vobva vazodarika vachinditora munhu angauya. Zvino pandakaona kuti nguva dzainge dzafamba, ndakazokumbirawo vamwe mother ndikabva ndavapa mafone numbers kuti vange vachitaura navo bamunini, but vakangodavira ka1. Mushure mekunge vadavira ka1 ndokubva vatodropa call yavo vakanditi inini koko handione sekunge ndinokwanisa kusvikako kwaari mukomana uyu, ngaite plan nekuti iye murumeka, saka ngaite plan. Mukomana ndakarwadziwa ndikati saka ndo zvandarongerwa izvi navo bamunini. Mukomana was so desperate. Usiku hwacho ihwohwo ndakatongozviudza kuti pano ndava kutoita street kid. Mukomana pakabva pachizosvikawo vamwe vakomana, ndizive kuti mastreet kid here kana kuti dzainge dzitoriwo mbavha. Ndaiva ndiine bhegi rangu randainge ndakatsamira. Mukomana vakabva vanditorera bhegi rero zvekuti ndakabva ndasara ndisina kana chandainge ndiinacho nebhutsu. Vakanditi kurura bhutsu vakabva vandipa zvimwe zvimapatapata. Kamari kandainge ndiinako kainge kasingatombosviki kana $2, vakabva vanditorera futi kamari ikako. Mukomanashi ndakatongoona kuti situation zvino yainge yaoma. muHarare kwandainge ndichingoziva kwainge kuri kuMbare chete. Ndakafamba mukomanashi ndokubva ndasvika kuMbare kwekwe ndikatanga kutsvakawo basa. Saka pane vamwewo gogo avo vakabva vachizonditi iwe uri kuda basa here? Ndikati hongu. Vakati uya pano. Ndakazotoona kutoti vainge vachiita zvechivanhu ndokubva ndatotanga kutoshandirawo gogo vaya. Saka ndakati ndichivashandira gogo ava mukoma, I was very interested mune zvechivanhu, but ndaike ndava kuda zvinhu zvinokwanisa kuitwa nekukasika kuti ndige ndichizokwanisa kuita mari. Saka pane umwewo uyo aiitawo zvekutengesa mishonga akangoti one day inini ndinoita zvekushandidzana nemamwe maNigerian anopota achindipa simba uye zvekare neumwe mushonga wekuti ndige ndichiita macustomers akawanda. Ndakabva ndamukumbira munharaunda kuti ange achindipa start neniwo ndige ndichiitawo zvekutengesa mishonga. Saka gogo vaya pavakazviziva kuti ndaike ndava kuita zvekutengesa mishonga vakabatikana vakabva vati iwe unoreva kuti ndo zvawafunga here? Ndikati hongu, ndo zvandafunga. Mukomanashi ndakatanga kuita mari ndokubva ndachizoromba. Ininiwo ndakaromberawo zveun'anga. Ndakatongoona sekunge ndiyo profession yekuti haudi mari yakawanda, like hapana kana mainvestment anombodiwa kuti panodiwa mari yakati yekuti unge uchitanga kuita zveun'anga. Iwo kana ukangoti unobatsira, kana ukangokwanisa kuwanawo macustomers 1-2, macustomers aya kana kuri kunzi ukamabatsira zvechokwadi, then ivo vanokwanisa kuzongofambawo vachiudzawo vamwe kuti kuna nhinge akandibatsira. So mukomanashi ndo mashandiro acho iwawo andakatanga kuita. Vanhu vakatanga kutonzwawo kuti kune vamwe sekuru avo vanobatsira, then ndikatotanga kutowana macustomers akawanda. Uye zvekare ndakabva ndachizozviudza kuti unge uchiita mari iwe unofanira kuva nevanhu vako vaunoramba uchingoshandidzana navo, like vanhu ava vanenge vari mabusinessmen vanenge vaine matambudziko akasiyana siyana. Like nhasi motikari yabusinessmen inokwanisa kungonzi yatsika munhu akafa, unenge watova mweya wengozi uyo unenge wava kufanira kuti unge uchitsipikiwa, kana kuti mukushanda anokwanisa kungonyima munhu mari yake achitoda zvake. Saka munhu uya anobva achizotangawo kufamba, achifamba kudaro then zvinenge zvava kuzosimudza dzimwe mhepo dzakashata, saka anenge achizodzoka zvekare kwauri. So ndakaita mari mukoma, ndikatengawo stand yangu muno muHarare. Zvakashamisa munhu wose kwedu kwatinobva kwaMutoko. Ndikatotengawo motikari ndikaroora uye zvekare ndigere zvakanaka. Saka mukomanashi panhau iyi yehurombwa iri very sensitive. Mukaona munhu afunga kuromba musamutuka, nekuti ndiyo inenge itori last option. Zvandakadzidza mukurarama ndezvekuti it's either munhu anoromba kana kuti anozviuraya, kana kuri kunzi upenyu hune masteps nemastage.
usati wasvika pastage yekuti wafunga kuzviuraya, unosvika pastage kana kuti pastep yekuti unozviudza kuti zviri nani kuti ndige ndichizoromba, kusiri kufa ndekupi. Saka avo vanenge vakwanisa kuzotoromba, munofanira kutoti munge muchitotenda Mwari, because zviri nani kuti munhu ange achiromba than kuti munhu ange achizozviuraya, nekuti uyo anenge akaromba mukuraramawo kwake hamuzivi, zvimwe kuda nerimwe gore anokwanisa kuzosanganawo naJesu obva achizotendeuka. Asi uyo anenge azviuraya nekuda kwekuti nhamo nematambudziko zvinenge zvamukurira, asi kuseri kweguva vanoti hakuna munamato. Saka zviri nani ndezvipi? Uyo anoenda achinotsvaka urombwa asi mune ramangwana achizokwanisa kutendeuka, neuyo anozviuraya nekuti anenge aremerwa muhana yake. Kana mukapostawo ndichange ndichizotevera ndiri mucomment section. Basa rangu ndiroro rekubatsira vanhu, asi handingobatsiri vana kapura katya. Ndinoshandira vanhu vandinotoziva kuti munhu uyu hauyi kwandiri achizonditambisira nguva yangu, munhu wekuti ndikati ndinoda mari yakati yobva yaitoiswa patable same time. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Hanzi ini ndakaitawo zvekurombera izvozvizvi zveun'anga. Daimi vanozivawo ko what are the disadvantages yekuti munhu anoenda kunobatsirwa nemunhu akaromba, whether munhu iyeye anenge achiita zvekuprofita kana kuti anenge ari pastor kana kuti anenge ari n'anga. What are the disadvantages yekuti unobatsirwa nemunhu anenge akaromba? Let us talk about that in the comment section.